Vanhu vakawanda vanogara vachindibvunza kuti kwaMutasa kudare raChief Mutasa ndekupi. Ukangopfuura Manika Bridge wopfuura pane bridge reManika Bridge wopfuurazve pashopu kana kuti pane bridge repaMuchinguri. Muchinguri as in Opa, Comrade Opa Muchinguri. Patori nesaini yakakura chaizvo chaizvo yakatonyorwa kunzi welcome to Chief Mutasa's court. Iyoyo hautombopodzi, ukange watosvika then you turn wonanga uko, unenge watozvisvikira padare raMambo Mutasa. Saka unenge kungodzika ungofamba about 2 kilometers. Ndofunga muri kutoona vazhinji unenge vachitosiiwawo unotopfuura nerodhi yakanzi St James Mission High School. Saka vazhinji vari kutouya kudare kuti vazokwanise kuisa nyaya dzavo kana kuti kutongwa. Ndizvo rodhi inoenda kuSt James Mission. It's about 1 kilometer unenge watosvika padare raShumba Chief Mutasa. Handiti panewo rodhi yakanaka yekuti haumbosangani kana neproblem. Chako kungoenda chete. Regai tiende tese. Ndofunga muri kuona rodhi yakanaka chaizvo yekuenda kwaChief, yakanakisisa chaizvo chaizvo. Hapana kana zvokuti unogona kuuya nemota diki kana mota hombe unosvika zvakanaka. Tinoitira kuti musazowana kana chipomerwa chekuti aiwa hakusvikike nekuti rodhi dzakashata. Aiwa rodhi dzakanaka, yakagredwa zvokuti unotokwanisa kutosvika zvakanaka. Apo panonzi paSt James Zongoro, chikoro cheAnglican Diocese of Manicaland. Munopfuura napo chine boarding chiriko kwaMutasa. Saka ndiyo nzira yekuendako kwaChief. Ndofunga muri kutoona zuva ranhasi kunowo visit yevabereki vanenge vachiuyawo kuzoona vana vavo. Ukangopfuura kabridge, the scenery is Mutasa is a beautiful place. Ndofunga munotoona rwizi rune mvura yakachena yekuti kutobika sadza chaiko nayo. Sangana kwatiri kuita zvakare pano paKunashe TV yenyu, TV yamunotsigira zuva nezuva. Nhasi tiriko zvakare munzvimbo yaMutasa, padare raChief Mutasa, Senator Chief Mutasa. Tiripo, ndinokugamuchirai nemufaro. Ndinoziva kuti munotitsigira each and every day. Kana kari kekutanga kusvika pano, ndokumbira ubaye subscribe. Kana kari kechipiri, baya notification button kuti pese patinoposta chinhu usazowane chinhu chaunopodza. Pano tinoposta each and every day, katatu pazuva, makuseni, masikati, manheru kunge mapiritsi COVID tichitsigirana. Tinongokutendai. Nhasi tinenge tine nyaya dzinonakidza pano. Ndofunga muri kuona padare vanhu vachiri kutosvika, but tichange tichikuposterai zvinenge zvichiitika. Ndoziva kuti vakawanda vanenge vachiti Dr. Mukotsanjera havachange vachitosvika. Vana chiremba vese vamunoda, tichitsigirana. Nyaya dzeminda dziripo, nyaya dzevanotorera vana vakadzi hadzishayikwi munzvimbo yemaMutasa. Tese tinenge tichida kuti pane nyaya dzatinenge tichibuditsa tinge tine chidzidzo chaunobata chimwe nechimwe. Saka vanhu ndofunga muri kuona kuti vakupinda mudare, vamwe vatogara zvavo mudare. But chenyu chamunofanira kungoita sevatsigiri vedu, kuramba makangomira nesu muchititsigira. Regai timhanye mudare, mambo akutopinda manje. Thank you so much.